Haa zvekuma next week ikoko vanenge achiuya. Handiti? Eh. Saka ndofanirwa kutopinda pinda kuti nditsvake kabroiler. Chichi. Apa nditoda road runner. Pana Broiler road runner? wamajaira kutaura. Saka wakauya kumusha ka vanenge vachidawo road runner. Pane kane musuwo aya. Eh? Aiwa aya ndo anonaka. Anoita handiti? Aya, Aiwa ndichatombomhanya mhanya. Haa mhanya mhanya. Because eh, munoona ndatava kumuka. Ah. Ndiye anenge ari one ka. Ah, eka. Auya. Mutaurire ipapo imi. Ah, totadza kuita Tataura nyaya dzechii tete vakuru Yasvika vanhu vaviri. problem. Ah, problem ndiyani? Yadaoneregwa nema. Yasvika musenzeni. Yesu Frank iribo. Makagara mumakura sei? Taswera senzeni zvese. Zvenimi munhu kwaye chero mune zvirasta. Asi iwe senzeni waenda kuchikoro wadarika nepanapa uchienda kuchikoro usina kana peni. Waiwana maona kupi tuese? Chikoro ndinga ndisina bhilo zvenyu zvaneza ndinodzvara mberi. Kumba ka. Ah, kuba kuya ndokuba ndokumbirira mumwoyo chete. Ndandizvinyimi kana kukumbirira mwoyo ndikangokumbira kangoti senzeni po bhilo idzo ndonotora ndonotitora. Ndonotitora zvinoita dzangu. Aiwa izogona kunyora wacho. Ndadzitengesa idzi dzezvimangwana handidzoki nadzo idzi. Ndonouya nedzimwezve. Senzeni zvinonyanya. Apa uchizoita namba 44 kugara nemabhilo obhobho ekuba. Zvine basa rei handii kuchikoro ndashaya poriji ndashaya poriji ndoya nebhilo. Iwe unozvinyanya wangu watoenda nayo nguva ipapa. Musi wekuvhura. Ah, ndaifunga kuti kobikwa poriji zvekwavhiki ino here vose vanenge vasingauyi zobika kwai vanouya vhiki inouya vekubika. Dai ndadoenda nayo zvenyu. Kudawa kudya kwako. Kuchikoro kwedu zvakwaita here imi? Eko. Imi! Ukakuona nokushaiwa. Ndakatorashika ndikati ndokunga ndasvika pachikoro chevarungu. Kudzungaira ikoko. Kwakanaka. Kwanaka nei? Kwakapendewa paholiday. Oh. Eh, kwakapendewa mai manakira kwakaita here imi? Kana managava kwakaigara pazvidzimba zvenyu zvakasvuvuka izvi muchingoita zvirasta Ingapendwe zvenhema. ngoni, yakapendwa ngoni. Na yakapendewa gore ripi yei? Kare kare. Zvangoti kwakapendewa neveNash Paints. Wakapenda riniko? VeNash kwai vane veNash Paints vakauya kuzopenda chikoro chedu. Vari kutopedzisa izvezvi vanenge vakatanga paholiday. Pakanaka inge kuona unozombofunga kuti ndakadzidza nasenzeni vaiva vembidzikisira nditwa vezvigogo vaya. Ufoire uchidzidza pachikoro chakapendwa neNash Ah, indagara ndogona chikoro zvenyu. Saka vanopenda zvikoro chete. Vanopenda zvikoro, vanopenda chero zvipatara, chero dzimba kana vachapendegwa imba yako vanopenda. Kwai vane kwai kune inonzi automatic kudii kudii wee. Kwai yekuti vanopenda mota. Kana une mota semamega muchirori chenyu chiya chinge chakasvuka svuka chiya. Kwai vanopenda veNash Paints. Kozoita dzimba nezvikoro. Kwai kwai inonzi decorative yedzimba. Kwai vanopenda kuti ende pendi yavo yakasimba. Kwai zvimwe zvimapendi zvokuti kukangonaya kahwani zvotosvuka zviya. Sechiya chamakambopenda nacho gore rino. Tipende musha asati auya. Handiti munoenda kuna Shipedzi handiti? Handiti. Nhasi wataurawo zvimusoro. Ende kwaive nacho vacho here? Ego. Ikambani hombe asi dai vakatanga nekupenda bhuku nekirayoni. Watanga. Ehe, ndaro vachitaugwa. Vamwe vakomana vakati kwai zvachitaugwa nevanhu nevakomana vegrade 7. Pane zvimwe zvavanhu zvegrade 7 vakatanga nekupenda chigumwe chitoko ichi neKitex. Ezvinezvi yatova kambani hombe inopenda dzimba nedzimota nezvikoro nemakiriniki zvose vanopenda. Apa Nash Paints ndopawataurawo zvimusoro. Ndagara ndakataura zvemusoro. Harisi kutopisa kuti wataurawo zvimusoro. Vana Frank vanoda kuonerega vana Frank. Aiwa nhasi ataura chaizvo. Muchikokera muchimwa macoca-cola makagara padzimba dzakasvuuka vana Frank. Apa kunyatsokutaura zvese zvaakaudzwa nevanhu veNash Paints achinyatsokutaura kudenongodza nezvazviri. Nemo nemo. Ndagona zvenyu ndakatiudza zvichikoro kwani kwada kuendegwa dzimba ende pendi yavo yakasimba sekuru vakatenga Five. five mabhakitsi ependi awa Hanzvadzi. kuti 1 2 3 4 5 Tingakundiwana sekuru vasenzeni. Tingazombokundiona sekuru vasenzeni. Kuenda kuna Shipedzi wotenga five. Aiwa isi tototengwa. Ah, Izvezvi Vanotenga na 15. vakatopenda kicheni izvezvi sekuru ende rimwe bhaketi racho parakapera vakandipa vakati iri nderako hauna munhu wauchasheya naye ndaimogeza muchaita cheice cream zvenyu kezvinezvi ndogezera mubhaketi reNash Paints ndekuti chichemba changu chemanheru Handi maakuzviona kwazvakuenda. Zvatokwidza. Zvakwidza. Hazvitani kudarika kudarikidza mwero hazvitani. aiwa imiwo vacho munoda kuoneregwa mangosangana vanhu vanooneregwa vose Uchadzoka uchadzoka taita plan kana. Eh, Kuti nguva ino ndo nguva yatinowanzopenda pendawo dzimba nechiita tikutoshaya kuti toiwana kupopenda. Nash ende variko kose Zimbabwe yose unovawana kose kose kuva kune mabhuranchi avo kose kose veNash. Handiti? Aiwa, Apa Senzeni ka. wataurawo zvine musoro, Senzeni. Dai hanzvadzi yangu yanga isingadi kuuya nemusikana apa, dai kunyengera rwezi wataura zvine musoro. Mukandiudzirei izvozvo kuti nditsange, kuti ndibhoikane? Vakurange vakura kutimwa maCoca-Cola, titengerewo maCoca-Cola. Aiwe, tomutengera zvizepewe semunhu ataurawo zvine musoro nhasi. Anotengera rini zvizepe zvacho? Tengera Kana mangwana. chimisti maheu ndochano. Kana chimisti maheu andi. Chodhaka chiya chidini ndazvizepe. Da zvizepe. Aiwa, chamutengera zvizepe. Nhasi ataura. Aiwa, Senzeni, braids dzake dzichishama, hameno kuti zvinongozorasika papi. Unozongoendawo nepamwe. Hameno.